pane mashoko oya chipenengurwa nevakomana vezimu aiwa anotaurwa ezegeza update akadirectwa kune mutungamiri wenyika yezimbabwe. Sandapena mashoko sekunyigwa kwakaitiwa panapa nodobva subscribe like on the bell icon. Tinoda zimu danyora achiti Geza update. Dear Mr. President Mnangagwa, it is imperative that you restore your integrity within the next 72 hours by processing refunds of the investors $125,000 you have assisted an armed robber suspect scam the public using your 1970s sentence / poisoned to death talk. So he looks like an inventor when even his name is fake. A whole president spending 9 years assisting armed robbers scam the world, suggest money laundering and financing of terrorism, which makes both country and the markets ungovernable at an extreme level. Your armed robber agent even scammed the Swiss and other embassies. This case is reflected, number 1, abuse of power, finances, and institutions. Number 2, promotion of armed robbery. Number 3, deception. Number 4, disrespect of market standards. Number 5, disinformation. Number 6, abuse of investors. If you fail to do this responsible thing, I shall approach the country's custodians, the war veterans, including Comrade Blessed Geza, to make the news comment necessary for fulfilling the duty of care. #Geza Simba Chikanza. Tomashikano mudanyugwa panapa vakomana vezimu tiona kuti mutungamiri wenyika yezimbabwe onzi aiwa ngaarestore order, aiwa ngaachirestore his integrity within the next 72 hours. Zvatakuona kuti mashoko ari kubuditswa panapa nevakomana vezimu ari directed nemutungamiri wenyika anotyisa panguva ino. Zvinzi aiwa vakomana ava chiitiko chakaitika aiwa nevakomana vana chikumbutso aiwa chakaonekwa kuti chakauya chikakanganisa zvizhinji mainvestors pamwe chete nemacitizens at large. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Mina comment section medu tudze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.